nekuti panguva yekunaya apa paakuda akwa baba. Asi ndega handingazvigone, panoda murume wamakatuma imi Mwari waJohani. Ndinonamatawo zvakare kuti mumusvitse pachiwo chake chekuva bhilionera, kuti anafadzai mahere vagonyatsotsvotwa baba. Ndini wenyu muprista weSecond Republic. Ndanamata ndaisa muchinzvanita. Muzita raBaba nereMwanakomana neroMweya. Let's go to point 5 creative. Point 5 creative is in trouble, but it's got nothing to do with it. Point 5 creative studios, right? It's one of the channels in Zimbabwe which are big. Let's go to videos. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Vakomana nzara yakaipa, vakomana kushaya kwakaipa, vakomana nhamo yakaipa. Mamona mupurisa uyu achisa munamato, hanzi mvura zvaya kunaya kudai. Paakuda akwa, ari kuzama kunyengerera, ari kuzama kuedza kuti pamwe rimwe zuva zvichaita nepamwe video rake rotrenda omba apiwawo chekufambisa inyaya yenzara. ZANU PF its mission yekuti vanhu varambe vachitambura so that they can be submissive iri kupfuurira mberi ende iri kushanda. ZANU PF mutactic wavo wekupa ma-individuals mota here and there, kunyanya vanenge vataura zvisina basa kungoti sapatina, mutactic wavo uri kushanda. Upenzi ndo huri kupromotwa neZANU PF. Ukatambisa magaro uchiti maiweri uri kupiwa mota, ukapfeka pamba uchiti idi huchi uri kupiwa mota. Ndiyo here nyika yacho iyi? Ndiyo here brick by brick yacho kuvaka kwamuri kuita uku? Isusu tinongouya paplatform tozvibvunza kuti onai mucivil servant uyu, onai mupurisa wenyika uyu, onai munhu anomiririra nyika uyu, zvaari kuita, mashoko aari kutaura. Vakaomerwa vanhu vaya, vakaomerwa. 150 as bonus, 150 on a good day ndo mari yatinoshanda isusu pamaplatforms edu, or more pamaplatforms kana tichinyatsoshanda zvinhu zvakanyatsovhurikira. $150 imari yekuti mwana haakwane kana kuenda naye kuchikoro mwedzi wese. $150 haisi mari yekuti inobva yapiwa munhu mukuru, mucivil servant anoshandira nyika. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza. Ndangoti ndingouya netuma videos aya. Rekutanga randakuratidza ra officer, ndakuda kuchikuratidza rechi2. Vakomana vachitaura kuti hanzi ED 2040 ngaasvike zvake, aramba achingotonga, isusu tichiri vana vechidiki. Pfungwa dzakadai so hatina kwatinoenda nadzo. Pfungwa dzakadai so hadzivake nyika. Pfungwa dzakadai so tinoramba tichidzokera kumashure. Ndapererwa wene. Ndashaya kuti toita sei nemayouth emuZimbabwe. Ndashaya kuti toita sei nevana veZimbabwe. Munhu akatiroya muhombe ye, because mental slavery yatiri semaZimbabweans yakaoma. Tinoona ZANU PF samwari, tinoona Chivhayo, mbavha yedumbu zenene Yokozuna, Dafdunda asingagone kudya bota zvakanaka, anongoti akati 2 seconds akutoita sei akutofemereka samwari. Tinoona Makandiwa, tinoona Hubert Angel, tinoona Miracle Paul, tinoona Freddy, tinoona Kuda Jose savanhu vaMwari. Pane zvimwe, as long as tine mentality iyoyo chete, we will never be free. Hatife takasununguka, because revolution zvamanje yakuda kutanga nemindset yako iwewe uri one mumba mako before you start mobilizing. And wotanga kuramba zvese zviri kuitika izvi, kuti Magaya impava. Magaya is a conman,
I will not support Makandiwa because of this and this and this. Azvinetse zvinhu izvi. Bhaibheri rinongotaura kuti unovaziva sei kuti ndo maprofita enhema. Vanoonekwa nemabasa avo. Mabasa avo ndeapi? Vanouya vachikutengeserai maapple, vanouya vachikutengeserai zvidhina, vanouya vachikutengeserai mvura, vanouya vachikutengeserai mafuta, vanouya vachikutengeserai maristband. Varipo pakutsvaga mari. Tikauya tozvitaura pamaplatforms, people they get angry, people they get emotional. Fred akanyeba kuti akachinja mvura kuita cooking oil. Akazonzi chidzokorodza zvikanzi ndakuedza Mwari. Fred ane nyaya dzake dzerepi dzaakaita dzechifambi chake dziripo, kusangodzitaura zvireve kuti hatidzizive. Kuda Jose ane nyaya dzake hobo dzatiinadzo, vanonyepa kuti havabhadharise kuma 1-on-1 vachibhadharisa. Mafake miracles havaisteja, zvese tinazvo tinozviziva. Patinoona mabasa iyayo toatati uyu hausi waMwari, uyu ndeokuraswa, uyu ari kunyepera vanhu. Tikauya nazvo paplatform panapa mamati tine shanje navo. Hatina. Mental slavery. Takaiswa mazita edu muhari akanoiswa pasi pemubhedha wamagaya. Takaiswa mazita edu muhari akaenda akanoraswa kugungwa na maprofita aya. So we are being used. It's high time we wake up and start smelling the coffee. Vana vatambura. Look at these youngsters, how they are doing. We need to free our minds. We need to free our mind. Ndichauya namudara Whitehead timbotaura nyaya yekusunungura pfungwa. Kumbosunungura pfungwa dzedu isusu as individuals. Timboona kuti tinosvika papi. Rega ndikusiye muchiona futi vamwe vakomana varutaura tanzi 2030 paita padhuze svikai 2040. Nyaya yenzara yauraya nyika, nyaya yenzara yauraya vanhu, nyaya yangosara kuda kupema chete munyika yeZimbabwe. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video. Isu sema youth tukukumbira na president yedu vamunangagwa kuti mayuthi tikuchemo panhau yekuti pa 2030 baba tete chiri vana vadiki tati chikumbira kuti mutisesekedze kusvika pa 2040 wotoita kura. Saka kukumbira kwamuri kuti mutisesekedze kuti svika pa 2040 nekuti tikuona basa ramuri kubata kuvaka nyika zveshuwa nekusimudzira vechidiki kuti tizoone raramo yakanaka kumberi. Saka ipapo baba tinzwisise tukumbira 2040. Mayuthi ati 2040, mayuthi ati 2040, baba munangagwa ndati muri chocolate, baba munangagwa ndati muri chocolate, pese pamasvika baba munotapira, pose pamasvika baba munotapira, pose pamasvika baba munotapira, pose pamasvika baba munotapira, 2040 ndeyashumba kani 2040 ndeyashumba kani 2040 ndeyashumba kani 2040 ndeyashumba kani iyo izano yacho ndoida iyo izano yacho ndoida kani